Right now ipo gogo Mashasha vane murume wavo okufa. Mushure mekunge afa ndokubva vachengeta chitunha. Zvinonzi pavakati vavhure dhoo ndopavakatadza. Then ndobva vadedza kapenda kuti auye kuzovhura dhoo. Pavakada kuvhura dhoo ndopavakaona mumba muri kutonhuhwa. Hanzi zvinonzi kapenda ndopakamhanya kupolisi kunoripota. Then polisi yauya. Hanzi mapurisa achitsvaga mumba hazvina kuperera ipapo. Ndopavakaona mwana anga achinzi ane 14 years aenda kuUK. Ivo vaiti akaenda kuUK ari mukati mesealing member kuratidza kuti vanga vamuvhara bhozi vaita vachitsanangura ivo pache zvavo vanoti aiwa ndasingadi kuti mwana wangu asungwe sezvo anga ane mhosva yekuti anga akambouraya mumwe wemarelatives kumashura. Saka yanga iri mhosva yaaitsvagirwa nemapurisa ende mapurisa aimutsvaga zvakaita kubva kuti abva asungwa ipapo. Mwana wavo ane 39 years pari zvino akagara 14 years mukati mesealing. So Grand Mashasha ari kunzi akapedzisira kuonekwa nevanhu last 10 years, more than 10 years. Mashasha aiva ne 8 years anova murume wagogo Mashasha ndiwo kufira mumba ndokubva asvika pakuchengetwa. Vanhu vasina kutaura gogo Mashasha kusvika munhu aora. Muri yeZimbabwe zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinoera. Hatichaziva kuti imhiko here, but tikada kuzvicherechedza nedzimwe nguva something zviripo, but nawo iripo ndeyekuti vaitya kuita ndefunga yatinoti funeral kuti mwana wavo aiva musiring Grand Mashasha aizokwanisa kuonekwa. So pamwe ndo zvavakaitira kuti aiwa regai ndisaudze marelative kuti mumwe wangu kana kuti husband yangu yafa. Muri yeZimbabwe zvinowanza kuitikawo chengeta masecret, but iyi yakaoma chero zvakanzi secret inochengetwa. Aiwa ava amai ava isando dzavo, but zvisinei muzuva ranhasi vari mukati memaoko emapurisa pamwe chete nemwana wa Grand Mashasha vakasungwa vose. So vasati vasubscribe vachiri vanyowani pachannel yangu, don't forget to subscribe to my YouTube channel, like, comment and share this video ndokuti tiende mberi.